Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndinewo zvandikudawo kuti munge muchizondipawo advice. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Muna December inini andina kukwanisa kuenda kuholiday. Already ndainge ndino musikana wangu uyo wandainge ndichitarisira kuti pandichaendawo kumusha muna December, then ndichazonge ndichizoendawo kuno mubvisirawo masense. Already tainge takatomboenda kuma introductions. It was just that ndainge ndichida kuti atange ambonyora form 4 yake, then kana paine zvatinenge tichazoitirana taibva tazoita kana apedza kunyora form 4 yake. That was our agreement. Ainge akati after form 4 she was ready kuti ange achizopinda mumarriage. This was our arrangement. Zvadaro mukoma muna December muya andina kukwanisa kuzoenda kumusha, then iyewo mukoma takazotanga kuita kamwe kakusazonzwisisana sevanhu vainge vari in a long distance relationship. Pane paakabva azondibloka, andibloka kudaro mukoma ndakabva ndazongosanganawo neumwe musikanawo pa WhatsApp ndokubva tazotanga kuzodanana. Since ndainge ndiri munhu ainge akarwadziswa nemusikana wake, ndokubva ndazongotumidzira uyo wandainge ndasangana naye pa WhatsApp, ndakamutumidzira mari ndichingoti mari iyi yandakutumidzira ndokuda kuti unge uchitenga ma12. Iye akabva ati sezvo anga agara aine passport, was it not much better kuti ange achingouya kuno kuJoni, because already mari yandainge ndamutumidzira $120 kuti ange achingotengawo something for Christmas. Akabva ati it is far much better kuti angotenga ticket rebhazi then ozodarika achitenga madays paborder. It was far much better. So ndakabva ndaona kuti munhu uyu anorakidza kuti anofunga instead of zviya zvandainge ndichiitirwa nemusikana wangu original zvekuti kana ndikamutumidzira mari iyoyo yose within a day inenge yatopera. Ndaingoti kungomutumidzira mari 30 minutes later obva watoona uchitoripoterwa nemukuru kuti ningi wautumidzira mari is collected. Ainge asina kana mari yekuti inomborarawo iri mufoni. Aitokuudza kutoti izvezvizvi akatomira muline remukuru kuti ange achikolekta mari yacho. So mukoma ndakabva ndatanga kujaja between the two women avo vandainge ndichidanana navo. Ndikabva ndazoona kuti uyo wandainge ndasangana naye pa WhatsApp she sounded very mature, and ndo zvandainge ndava kudawo muupenyu hwangu hwekuti ndinge ndichizosanganawo nemunhu ari very mature. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti ndakati ndamutumidzira mari, iye akabva azosvika kuno kuJoni musi wa27 December. Mukoma musikana akati asvika ndokubva tazotanga kuenjoya rudo rwedu. So mukadzi wangu uyu munhu wekuti most of the times anongogara ari munhu wekuti anenge angori mumamoods. Anything that happens, let's say sevanhuwo vekuti munongonetsa nawo, iye anobva atanga kupinda mumamoods. Zvinhu izvi zvakatanga kutoitika achingobva mukunosvika. Saka semunhuwo wekuti ndainge ndiri panzara plus ndichikara munhu wangu, ndakati ndaenda kunomukolekta kubhazi, then ndadzoka naye. Iye ainge achingocomplaina tiri mukombi kudaro achiti I thought kuti une motikari ini. Zvemakombi ndainge ndatozviudza kuti zvemakombi zvakasara kuZim ndinenge ndava kutongodrivewawo nemurume wangu, but I had never told her kuti inini ndine motikari. I used to send her some pictures zvangu ndichienda kubasa, because most of the times ndinokwanisa kungoshandisa Uber. Saka maybe iye akangozviudza kuti maybe ndine motikari yangu. Saka when I tried to explain that situation, mukunozoita kadebate kaya mukoma, ndakabva ndazotongokaruka munhu atova mumamoods, because ndakamuti manje if you thought kuti kune motikari, kuno kumai mwana hakuna kana motikari, mototanga kutoshanda nesimba so that your husband akwanisewo kuzotenga motikari. I thought kuti maybe it was just an innocent joke, but mukoma ndakabva ndatoona kutoti munhu ainge atomudhura zvekuti tiri mukombi kudaro ainge ava kutogara zvezve zvekutoti handisi kutomboda kana kutombonanzvana newe. Takazoti tasvika kumba mukoma, munhu ndokuzotongoona
kutongoti zvimamudzi zvake izvozvo were still going on. Takazoti tava mumachira munhu akabva aramba kubatwa, asi ndakazotoita zvechisimba kuti ndinge ndichizorara naye because ndainge nditongoriwo panzara, but ndichirara naye kudaro akazotanga kuzotoresponda later on, but waitoona kutoti munhu uyu akatoboekana nekuda kwekuti ndainge ndatomuudza kuti manje kana manga makafambira motikari mototanga kutoshanda nesimba so that your husband akwanise kuzotengawo yake motikari. From there on mukoma ndakabva ndazongoona kuti munhu wekuti kana mukangonetsana anobva arongedza bhegi rake obva ati ava kuda kuenda ende anobva ati inini handigariki neni. Iye ane 30 years, inini ndine 29 years, akandisiya negore. So I don't know kuti ndo pazviri kubva ipapo here, but even though ndine 29 years mukoma, kana makanditarisa ndiri munhu wekuti I have a big body, munokwanisa kutofungidzira kuti nditori mukuru kwaari maybe ne 2 to 3 years, but tiri kungogara tichingonetsana, ende chinondirwadza ndechekuti kungonetsana kwedu anobva atotora kabhegi kake, ende kana ukamuti hakuna kwauri kuenda anobva ati if it means kuti hausi kuda kuti nditakure hembe dzako dzawakanditengera, chimira ndirongedze hembe dzangu dzandakauya nadzo, because paakabva kumusha ainge angori nekasechel nehembe shoma, anobva atorongedza kasechel kake obva ati ndava kuda kudzokera kumba. So I'm really confused, handitombozivi kuti saka ndoita sei. And another thing chinondirwadza ndechekuti iye anotaura nababa vemwana wake, kunyangwe ndiripo mukoma vanotofonerana. Inini mazuva ekutanga like ipapo patakambonyanya kunetsana mazuva achatanga kusvika, so I thought kuti maybe ndainge ndamurwadzisa ndokubva azotanga kufonerana nehigh school friend yake, because ndo zvandainge ndichingofungidzira, because akati tatanga kunetsana then akabva azotora mabluetooth earphones ake ndokubva azotanga kufonerana. At that time ndainge ndisingazivi kuti anenge achifonerana nemurume uyo ainge ambori murume wake uyo waakazvara naye mwana wake uyo waainaye. Saka anotofona ndiripo. I only found out kuti munhu wacho waanofonerana naye vachiita majokes achingoti chimbondiudza nyaya dzinonakidza, because I am really stressed, ndaboyewa kuno kuna Bhangu wangu. Saka vanenge vachiita majokes vachingoudzana vachingotaurirana zvimwe zvinyaya zvezviya. Apa inini ndaingoti maybe that is her way of removing the stress idzo dzandinenge ndamupa, but after ndazocomplaina kuna amai nini ndikati one day, nai amai nini, zvinoita here kuti mumba ndanetsana nasisi venyu vanobva vazotora foni yavo vobva vazotanga kutaura neimwe high school friend yavo vachiita majokes, ende vanenge vachitomuudza kuti chimbondiudzawo nyaya dzinonakidza, because kunoku Bhangu wangu andibowa. Saka I am so stressed, please just tell me a few of your jokes so that ndikwanise kungoseka, because zvandiri kunzwa izvezvizvi Bhangu ndiri kunzwa ndakaita kumuvenga. So ivo amai nini ndakati ndichitaura navo vakabva vazondibvunza zita refriend yacho, ende vakabva vandibvunza kuti saka friend yacho kana ari munhurume anogara kupi, but why sisi vachiita zvinhu zvinonyadzisa kudaro. Saka pandakabva ndazotaura zita refriend mukoma, ivo amainini vakabva vati ndivo baba vaname hidden, ndiye ainge ambori murume wavo, ende vakamitisana pavainge vachiri kuchikoro. So mukoma zvinhu izvi zvakabva zvandirwadza. Ndakati ndiriko kubasa ndakabva ndatadza kana kuzvicontrola ndokubva ndazotanga kunetsana naye pafoni. By the time yandakadzoka kumba, it was only that ainge asina mari. Dai kwanga kuri kunzi ainge aine mari, kana kuti dai mumba mainge muine mari, mukadzi wangu angadai akasoenda kudhara, because ndakati ndadzoka kumba ndichibva kubasa ndokubva ndasvika munhu ari mumamudzu ake, asina kubika, asina kutsvaira mumba, chibhegi chake ndo chainge chakangosendekwa padhuze nedhoo. Akabva atomboramwa marriage, akati inini handichadi nezvako because uri kunyanyisa kundishungurudza, ende anoti kana achipeka zvimabhegi zvake anenge achichema. So I would find myself ndava kutanga zvekare kuenda kunomunyengerera, then kana ndamunyengerera kudaro ndo paanobva azotanga kurelaxa. So mukoma ndava kutoona kuti inini
previously ndisati ndatorana nemunhu uyu ndaiva munhu wekuti ndaiva ndiri munhu anongogara achingozvifarira achizvienjoyera upenyu hwake, but now mukoma ndatova nedambudziko rekuti ndinongogara ndichingonzwa muviri wangu uchibvunda. I don't know if it is stress or what, zvekuti kubasa murungu akatombondibvunza kuti what is going on with you. ndatova nedambudziko rinoitwa nevanhu vaya vanenge vaine nhetemwa zvekuti maoko avo anenge achibvunda, but inini mukoma what I know is handina nhetemwa, so I am afraid kuti maybe ndava kutotanga kutoaffecteka munyama dzangu, because tinoti kana tanetsana kudaro ndinonzwa imwe pain inenge ichisimuka ichibva mudumbu mangu omo ichirwadza zvisingaiti. ndinonzwa unge pane munhu anenge achindisunga matumbu angu. From there on mukoma kunyange mwoyo wangu unongotanga kungorwadza zvezvo zvekuti handikwanise kana kuzocontrola the pain yandinenge ndichinzwa, plus kuzongobvunda muviri wangu wose unenge uchingobvunda. So mukoma ndauyawo padare renyu ndichitsvakawo rubatsiro. I know kuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kuti ndakapusa, but sometimes kana uri murudo unotoita sekunge uri munhu wakapusa. Mukadzi akatomboramba marriage after ndadelita nhamba dzemurume uya wacho anonzi ndiye murume akamupa mwana, but vakazotanga kutaura vose because muna January paya vanhu pavainge vava kugadzirira zveback to school. Inini I had promised her kuti ndichange ndichizotsvaka mari yekuti tinge tichizoita back to school, mwana obva azoenda kuback to school. But anyway mukoma zvinhu hazvina kuzofamba negwara rakanaka, because already kubasa uko ndainge ndiine zvikwereti zvangu, because kumba ndisati ndapinda mumarriage omo ndainge nditori nekastand kangu ako kandainge ndichibhadhara, saka ndainge ndakatora mari kubasa. Saka murungu akabva ati aiwa ndinofanira kuti ndimbokamura mari ndimbotapudza pachikwereti icho chandakatora. Saka izvo zvandainge ndakatarisira, zvandainge ndakaudza mukadzi wangu kuti ndichamukavha for back to school, zvakabva zvazotadza kuitika nemarents nezvimwewo zvakangosiyana. Saka mari yandakakwanisa kuti ndinge ndichimupa yeback to school mukoma, it was only 2000 rands, ende iye akabva ati mari iyoyo yandakamupa yainge isingakwanise kukavha zvinhu zveback to school. So mukoma akabva achizotanga kuzotaura nemurume wacho uyo waakambopinda naye mumarriage. Saka right now vanhu vekuti vava kutanga kutaura vose. Pandakazama kuti ndinge ndichimuudza kuti nhamba idzodzo handisi kuda kudziona mufoni mako, akabva ati ko zvawakatadza wani kundipa mari yeback to school. Saka dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakangozviudza kuti ndava kungotarisira kwauri nekuti now ndiwe wava baba vemwana wangu, ndingadai ndakazozvifambisa sei, because kuendesa kwacho mwana wangu kuchikoro wakatondirakidza kuti hautombozvikwanise. Akabva ati kana kuri kunzi iwewo ukandipa mari yaunenge wandipa, then iyewo akandipawo mari semunhu anoziva kuti ane mwana anoenda kuchikoro, mari iyoyo inokwanisa kuzondibatsirawo zvekare. Mwana wangu agere naamai vangu. Unombozviziva here kuti amai vangu vanodawo chikafu chekuti vange vachizobikirawo mwana wangu. Saka uri wega ndiri kuona kuti zviri kukukurira. Inini nemurume uyu kamurambanirano kacho katakaita, never kuti ndingazonzi one day ndingamukururira bhurukwa, because zvaakandiita zvacho zvakandirwadza to the last extent. Saka kutaura naye ndichangotaura naye tichingoronga kuti mwana uyu watakazvara tose akwanisa kuenda kuchikoro here, akwanisa kuwana chikafu chekudya zvekare, akwanisa kuwana hembe dzekuti ange achipfeka. And with all the things that happened mukoma iye ainge achindiblame achitorakidza kuti she was disappointed in me. Ndokusaka akazotanga kuzotaura nemurume wake achiti ndainge ndakarespecta your decision yekuti haudi kuti ndinge ndichitaura neex husband yangu, but kuti inini ndisataura neex husband yangu zvinoda iwewe uchindiitirawo zvinhu zvinokonzeresa kuti ndisazotanga kutsvaka rubatsiro
kubva ku-ex-husband yangu ende akabva ataura mamwe mashoko ekuti akandirwadza, akabva ati ameno zvako kana usingakwanise kundibatsira pakundichengetera mwana wangu, the more yandinoramba ndichitaura naye iye semunhurume achazopedzisira ava kunditorera maadvantages. Saka mashoko ekuti akabva andirwadza kuti right now ndigere nemunhu mukoma, but within a short period of time ndingangoti hatina kana 2 months tagara tose, but mukoma mamwe mashoko aanotaura mashoko ekuti anorwadza, especially mashoko iwawa ekunzi ameno zvako kana ukasakwanisa kundichengetera mwana wangu, uyu ari kundipa mari achazosvika pakunditorera advantage yekuti zvandiri kukupa mari hapana pandingangokupira mari yangu mahara iwewe usingamboiti uchiuya kunoko kwandiri kuti unge uchisangana neni pabonde. When it comes to the talks of mwana, iye anenge achingojamba jamba. Right now munhu ane family planning yake, paakasvika akati ausi kuti uchandichengetawo sei, ausi kuti uri munhu ari responsible here, anoziva kuti munhu wangu wandatora munhu ane mwana wake. So nedrama dzese idzi dzakaitika zvekuti iye akabva azotanga kutaura neex-husband yake achiti inini ndakatadza kumuprovidira for all of her needs, kana zvacho zvekuti tiende kunobvisa family planning mukoma zvakabva zvatombosendekwa paside because we were supposed to go and remove this family planning according to her on the Valentines, but mukoma I don't think kuti zvinhu izvozvo zvichazoitika because tumamudzi twacho so ndetuya twekuti usambogara wandibvunza kuti ko Valentines zvayava kuda kusvika tichaenda here kunobvisa jadeu iro rauinaro. So mukoma I don't know, I will update you kana Valentine yacho yazosvika. Takuudzaiwo kuti achazobvuma here kuti tiende kunobvisa family planning, but andione zvangu because munhu ane stubbornness ende handichaziviwo kuti ndoita sei, ndoramba ndiinaye here kana kuti ndotanga zvangu kucommunicata nemusikana wangu uya uyo wandakambonetsana naye uya wekumbondibloka because I know kuti kwaari ikoko anondida. Ndakatomboudzwa nekamwe kanzvadzi kangu kuti akatombouya kumba achirakidza kuti ainge achirwadziwa paakanzwa kuti kunoko kuJoni ndine munhu wandiri kugara naye. So please advise me muri yeZimbabwe. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu maconditions acho mamanzwa. So vakanditumidzira a voice note ravo a few days ago, ndokubva ndazotorawo nguva yakati rebei ndichitaipa up the voice note. So I will ask him kuti zvino Valentines zvayakadarika makazokwanisa here kuenda kuchipatara kuti munge kuti vange vachienda kunobviswa jadeu iro ravainaro vanzvadzi vedu. Asi hii zvakangoma zvevedu we hanzi kabhegi ako kaakabva nako kuZimbabwe kanongogara kari padro, munhu achingoti ndiri kuda kuenda. Hey, zvakangoma zvoveduwe. Kune vakadzi avo vakambopinda mumamarriages ndokubva vazobuda mumamarriages asi vakaita vana nevarume avo vainge vakambopinda navo mumamarriages. Can you please try to tell us, munokwanisa kuinbox kana kuti mucomment section kuti are you still in communication with your ex-husband kana kuri kunzi makazopinda mune mamwe marriages, ende kana muri in communication, your partner, how does he feel about it? Anokupai the go ahead here kana kuti muri kuzvifambisawo sei? Please tell me what you think in the comment section, kana kuti munouyawo muchindiudzawo nyaya dzenyu kuinbox kwangu. Zvekare kana muriwo vanhurume vanenge vari in that type of situation, munokwanisawo kuzouya kuinbox muchindiudzawo kuti nyaya iyoyo munoionawo sei.